Hapana far right. Far right. Aiwa makagonda. Akakutika timu rimwe rinombotinetsa apa. Alright. Tichituba tumabhuku sana nakutoti yani futi. Alright. Matapa chikunetsa pachiya. Zvandasiya mapusha. Fana yangu man. Mudzoke mubvise mapusha. Ndodenga racho. Alright. Matiri kupinza mvura. Ukulika nepa amona pane marija. Akabatira marija apa. Pari kulika napo. Zvoro ceiling mukati yakutoningirisa. Vanhu vanonetsa pa most of the time pauya ri pana. Oh, kuti vacha pauya. Mama katangara pana parini. Ndirangu mazuva ano honestly. Alright. Ata pauya apa. Andi ndopaigara mumwe musikana inzi Pete andi. Pete. Ndopaigara pana. Maitombo pauya. Ata pauya apa. But tinosata kuita zvedu zvogadzira madenga aya. Maruva ora. Tangouyawo. Nokuziyawo. Okay. Kana munhu asina murume wakasipo. Okay. Murume wachange asipo. Ngaenda uko. Hanzi aita zvekudhira mabhonyeti ameno Pete chachirogara pana Pete. Ariko mazona asikubatwa. Mazona achawani. Mazona nobatika Acha pamwe murume wakakajuka. Okay. Osa maitomboya motombo skwera mudai. Aita skwera. Yanga shamwari. Saka apo ndo pari kupinza papa ndopega kuti musiringi yakutoningirisa. Alright. Musiringi yakutoningirisa. Alright. Oyanga shamwari yenyu Pete. Kwete shamwari. Tamba wambona membo inotamba neshumba. Sure kuna. Apana kaladheri ningo ladha riko kuseri. Tizotora tidai soko. Since I'm a paja, depending on anything. I know. Mumwa Pete aishanda uko. Andaita zvematracks. Saka hanzi apena. Saitembo phototi jambiwa. Mumbodai matiri. Zazi chipati mafia ka. Noko ka. Ngoba watongotora advantage ka se. Unongotora advantage kongaita se. Saka apana ndikozokwira. Atrostora lada ndo. Alright. Ai muri panamba. Ndainoti ndogona ngokwira napo. Adondara. Unozodona kona. Saka Pete isene yake. Anzi Pete. Enzi chiko. Ameno inonipedza nayo kuti nyika. Mashonga nyika. Mashonga nyika. Unofadza yanga uko. Mashonga nyika. Mashonga nyika. Alright. Taiuya kapana. Taturara. Tiita zvemapati zvichishi. Mapesa aizongoona ngesikana. Ende ndakarongeka. Aiwa. Mashonga nyika manje ndi. Samati and 50 inokwana. Mamanze. Mati manje mashonga nyika ndini. Sene meyo yakatochinja chibva mucha. Ndakatoritaira matrack manje. Ndakatoritaira matrack manje. Andizati ndongapetwa tutara mumwe chenda. Mati imuri wamashonga nyika. Mira izvo zvakanaka. Aiwa atogadzira rufu. Tondo hanzi. 50 inokwana. Kana 8. Ayo inokwana tondo adenga tinopedza. So matimi mayo yapana muchita seva. Hapana taita zvogadzira marufu yaya. Ayo matimsati magadzira marufu. Matimsati magadzira marufu. Pinda chimumba. Ndopinde mumba. Ayo mba ati topedzerana ino. Panze pa range. Enda ugeti. Panze pa kupisa. Range. Enda ugeti. Like. But before magadzira marufu maiuya. Murume wacho ari kumatrack handiti. Murume wacho ndandi matrack. Imba iyoyi kutovaka ndaitombotumwa ichiti adzimai matiri uyai mukona imbwa inoruma singaiti zvoni makatanga kutoita mafirimu amakuta inokutyai ayo pane zvamata before marufu uyai kuno udautize kana wagadzira marufu udautize kana wagadzira marufu
Pambili.